Batai mundu igoko. Vamwe abera kibatsirai vamwe. Vabatsirewa. Atira nai uko kumberi. Akanaka mambo chingwa kudenga. Akanaka mambo. Oh, akanaka mambo. Obrigado, como Muri Zimbabwe tiri kusangana zvikara pano pa Sly Media TV ndonzi Zimbiye basa nasu unoyo tiri kwa madzibaba bomba handi munoziva kuti kana vachiita back to sender vanoita zvokushandisa mabhotoro zvoti vakapunzira pasi so ndo zvinenge zvichizoitika kumuvengi wako achiparara kunyange ari muroyi kunyange munhu anga akakubatira zvikwambo achikusenzesa nezvikwambo aiwa ndo kune kuparara kune kuchiita bhodhoro richiita mapisi ndo kuparara kunenge kuchiita munhu nezvinhu zvake vanenge vachitumira kuti ushupike utambudzike mukati muupenyu hwake usabate chinhu chinobatika mukati muupenyu hwake zvinhu urambe uchingotenderera panzvimbo imwe chete. Ndina amai vandinavo pana pada kuti ndivachingamidze muchirongwa tinzwe hurukuro yavo vada kutipawo testimony pamwe chete nemwana wavo tinzwe kuti vakabatsirwa sei namadzibaba bomba. Makadi amai? Tinofara. Makadi zvenyu? Tiripo makadiwo. Hamuna kumanikidzwa kuti mutaure? Kwete. Muri kufarira kutaura nene? Ndakasununguka singaiti. Ini makambondiona ere? Handisati. Musati mambondiona? Handisati. Ndoshandira pa TV. Panapa madzimai ndo pandoshandira. Ndonzi madzibaba aSly. Aditika. Alright, tingade kutanga kutaura kuti madzibaba bomba makavaziva sei? Ini madzibaba bomba ndakavaziva nekuda kwedambudziko ranga rine mwana wangu. Ndakashupika kwenguva refu. Mwana wangu ndakamubereka ane 10 days nchibva kumubereka. Akatanga kuita dambudziko rekugwina. Ndabva ndaenda naye kukiriniki. Hakuna chakashanda. Kubva ipapo ndaingoshandisa mari. Mwana uyu achishupika, aishupika zvishupa. Zvekuti aita akatanga ndaitoti mwana wekuparara kwake kwaari kuita. Saka ndakazoudzwa nemuzukuru wangu aiuya kuno kwanonzi tatenda. Anditi gogo madi kumbotryawo kuenda kuchechi kwandomboenda kwamadzibaba bomba. Handina kuti anharo semunhu ane dambudziko. Ndabva ndauya kuno kwamadzibaba bomba. Chokwadi zuva racho randakatanga kusvika iroro vakandibatsira. Ndabva ndashandirwa zvandakashandirwa vanaenda putsa mabhodhoro apo. Iwo aya mabhodhoro nani ndaura? Iya mabhodhoro amamutana nezvavo. Makarovera pasi? Ndakarovera pasi. Makanzirovera imangani? Ipapo ndakarovera 1. Makarovera 1? Iye akarovera 1. Right. Ndabva ndadzokera kumba. Ndabva zvaitika kekutanga. Wakati shandisai munamato wandakupai.
pataramba tichishandisa vatadzoka kuno vatadzokera handidi kunyepa bva ipapo kusvika izvezvi handisati ndaona dambudziko izvezvi takutopinda mu2 years gore noratori chi2 handisati ndaona dambudziko kwaari kana kurara ndotorara mazuva ano bosi ndaiti kana ndikarara kamunzwa mumba makugumwa zvinhu kwezuva kuti zvatanga aiguma zvokusheka zvinhu zvekutori zuva kuti nyaya yatanga achikarara so kumwana ndiye aita izvo mwana ndiye aita izvo tisati tanhingirika taenderera mberi daudzokera kumashure kuti makore muri kutaura kuti kubva ari mudiki ane mawekisi makani ane 10 days ane 10 days ndo pamatanga kuona achigwina saka makamboenda iri mamapostori nekana kun'anga kana kuti musanyare zvenyu kutaura ya uri kuroka zvinhu zvakateita kaizvo asi hamutaure henyu mazita ndakaenda kwamadzibaba asilai aiwa chekutanga ndakaenda kukiriniki makaenda kukiriniki abva atariswa kukiriniki abva anzi mwana wada kuitwa operation musoro saka gaitange tandonomutaisisa kuti chii chiri kuitika gaitwe CT scan musoro make aonekwa kuti chii chiri kuitika but achiitwa masikani iyayo madhokota aingoti hapana chari kuita sei chatiri kuona tinada dambudziko ratiri kuona kumwana pazvanzi saka ngaende unovhiyiwa musoro aonekwa kuti chii chiri kuitika mumusoro make wozi isusu pasikani hapana chatiri kuona saka dambudziko rinogona riri kubva musoro make mupfungwa make ndakashupika bva ipapo baba wacho wakaita zvenhara wakati ini mwana wangu haoparetwa zviite vatatiza naye mukiriniki takaita zvekutotiza akuda kuoparetwa mwana tavatatiza naye tikati mwana wangu ini kana kuri kunzi achaponera kuchechi vatambofamba naye kumamwe madzibaba kumamwe maprofita handidi kunyepa zvakaramba kuno kuti akazoya naye ane 14 years 14 izvezvi zvaane mangani izvezvi ane 16 saka imimi pamakauya maive nekutenda here imimi kuti semunhu anga ambofamba maive nekutenda here kuti madzibaba abhomba vanoisumudza nyaya nekuti ani mama ambofamba muchitoona vamwe nemagemenzi machena vachingoitawo zvimwe chetezvo pandakauya panapa inini ndichibva kumba ndaingoti pamwe zvimwe chete but ndichizosvika panapa ndichizoona vamwe vanhu vaipupura nezvaiitwa mabatsiro aiitwa vamwe vanhu ndakangova nekutenda kuti zvangu zvinoita chokwadi ndobva zvaita aiwa zvakaita baba vaye zvinezvi vari kuti chii baba vari kufara mumba medu taane mufaro wozi inini wacho ndaatowo murwere wekuti ndaatova kutoita problem yemwoyo mwoyo wangu wanga wakundirwadza nenyaya yekuti ndandakungoita kamwe kakuvhunduka kaikai bosi mwana waingoita zvezvekuti kana atanga handiti pakupedzisira kwake paanopuka paipai pfungwa dzake dzanga dzakutonge dzakuita sei dzakunonorasika asi kubva ipapo svika izvezvi akuchikoro anoenda izvo ari form 2 zvaitika nguvai kana kuti zvazvine pattern yakaita sei manheru ari kuchikoro here mungatitsanangurire dzimwe dzenguva kubva achiri kudiki zvaiitika kana ari kuchikoro ari kuprimary vaingonotoshedzwa muri kumba kuti uyai mwana wenyu kunoku angodonha dzimwe dzenguva achitamba nevamwe vaitoona kuya akatakurwa nemumwe furu rakazara mumuromo chinzi mwana wenyu adonha saka pekupedzisira kwachona apa zvanga zvakunyanya kuitika manheru takarara ndopa zvaitika makambonzwa zvaikonzereswa nei inini pandakazonyatsonzwisisa kuti zvaikonzereswa nei pandakazoya kuno kwamadzibaba kuti chiwandu changa chakuitika changa chaitika pane mwana wangu zvainzi varudata sei vada kumushandisa vari kurwa shanje vane godo vane jerasi vada kumuita muroi chii zvainzi chii zvakanzi mweya wechikwampa wanga wagadzikwa paari wekuti angoshandiswe zvezvo zvokungoti tinongopedza mari tichingofamba ende zveshuwa mari yanga isingagari takasvika pakuenda kuno mahebs ayaya svika unobudisa ka 500 ekunzi mahebs aya anoporesa chirwere ichocho ende shuwa ndo pandakaona kuti chokwadi chikutaura madzibaba kuti mweya wekupedza mari wanga uripo papo nekuti taipedza mari zveshuwa asi pandakaya kuno kwamadzibaba handidi kunyepa ndakashandirwa zvinhu zvangu zviri simple handina mari yandakapedza pachiitika zviitiko zvitoziva kuti munharaunda yatinogara mukana nemuhama vanhu vanogona kutaura zvisina basa pane mashoko amakambotaurwa here nekurwara kwemwanasikana wenyu nanhasi amunoti pamwe anotombokubatai handiri kunyepa zvinhu izvi zvaiti zvikaitika kana manheru kana wandainyanya kuudza inini murume wangu wandaigara naye
kuti kuhama zvekuzondisunura kududza hama ndakangozi atete wangu hanzvedzi yemurume wangu ndovaizvisiwa. Saka izvezvi ndakazovaudza kuti zvinhu zve zvakapera pana patakamboya navo. Saka vanhu vari kutongofara nezvinhu zvakaitika izvozvo. Alright, kana kuchikoro hapana zvaitaurika here zvaikuti aizoya achitaura kuti mama vanhu vari vanototi Mwari ka wamakazoendera ka anoshamisa nekuti mwana uyu aitambudzika. Kana kunyora chaiko anga asinganyatsogona kuchikoro. Saka izvezvi zvaari kugona zvakanaka izvozvo. Saka kana vekuchikoro vari kutotaurawo kuti aiwa zvakuitika pane mwana uyu zvachinja izvozvo. Saka munoti chii kuna vanhu vakateerera paSly Media zvinezvi takatarisana namadzibaba abhomba? Ini ndinoda kungoyambirawo ane dambudziko rinenge ndakasangana naro remwana wangu kuti uyai pana madzibaba abhomba vanobatsira. Zvandakaona nemaziso angu kwete zvekuudzwa ba, zvandakatoona nanhasi zvandiri kutoziva kuti zvakatoitika pane mwana wangu. Kuna vanhu futi vanoshora chipositori kuti vanhu ava hapana zviripo. Vanhu vasashore nekuti vanhu ava vakatumwa naMwari. Kune vamwe zvechokwadi vanoita zvekushandira zvisirizvo, asi pana madzibaba abhomba zvandakaona ini nemeso angu handidi kunyepa. Kana nanhasi ndine mufaro wakanyanyisa nekuda kwemwana ini, kuti dambudziko iro ranga randishungurudza. Saka izvezvi ndinofara zvekuti kuona mwana wangu ane utano hwakanaka. Aiwa, tinotenda. Motendera kuti titaure naye? Aiwa, tinotenda. Handiti kaiwa pakanaka. Tinotenda nekuti tendera kuti titaure nemi. Ndangachitaura naamai venyu vachikurukura nezvedambudziko ramakakura muinaro. Mungakonisa kuti mane makore mangani? Ndine 16. Une 16? Isusu patingazoti wakatanga kunatsoziva kuti une dambudziko rekupunzika iri wanga wane makore mangani? Ndakatanga kuziva ndane 7 years. Ndoba ndakatanga kuziva ndikuita zvekudonha. Mama wangu achifamba neni ndatongotiwo ndiri mudiki ndaingotiwo hamhino zvikuitika. Ndichiti kana ndakutanga kugwimna ndaita zvekuruma mazino kuti kana munhu akataura neni ndandisingadayiri, kana kunzwa kuti ndiri kutaura munhu ari kunditaudza ndandisina chandainzwa. Asi pandironzi ndapepuka pepe zvakunzi wanga uchigwinha here, ndoti aiwa handisi kumboziziva ndandakarara. Pamwe pacho ndaitozozviona nekuti ndandane musodzi mumatama nditonge ndichema ndichita sei. Ndopandirotoziona handichiita zvekugwinha ndichitoudzwa kuti wanga uchigwinha daiso. Pamwe pacho ndaiti ndikagwinha taitangodonhedza mapuleti, tanga kuti pandiro ndichikika zvinhu ndichiita sei zvimwe zvacho zvichipwanyika. Ndopandaiziva kuti ndikutanga kuita zvekugwinha, ndopandatotanga kuzviziva. Alright. Panguva zvaiitika izvozvo munyama yako maive nekurwadziwa here? Ndaingonzwa mutsipa ndoandainzwa kuti uchirwadza. Hapana mazwi kana kuti wainzwawo panguva iyoyo yekuti unenge uchigwinha munhu achitaura kana munzeve mako? Papasina. Yainguva nyaya yekudonha iyo? Hauna kumboita munyama here kuti wakambokuvara nekudonha nekukika zviniko? Hauna kumboita izvo? Saka pawaifamba namama vako uye zvichimboitika, zvaimboitika uri kuchikoro handiti? Pazvaitika uri kuchikoro ikoko, shamwari dzako hapana vaimbokuseka here? Varipo vamwe vaita dambudziko rako ndikariwanawo muupenyu hwangu ndingatongonozvisungirira pamuti ndobva ndafa, nokuti hazvimbondinakidzi ramba ndichigwinha, vamwe vachitoseka. Vachikuseka? Vamwe vaiti kudii futi? Vamwe vaiti iku kana zvichitoita ndirotokuperekedza tichienda tese kuna madzibaba unenge uchinoshandirwa, vanoti handi tienda kuchechi kwandiroenda inini tironamatirwa tese. Asi pane kwawakazomboendawo here kwaitaurwa neshamwari dzako? Hapana kwawakaenda? Saka kune vaikuseka vaya iye zvinezvi wapora, unovati chii kwavari iye zvinezvi? Ini ndinongotiwo kana zvichiita dambudziko iri ngarimbowabate wamboona kuti zvinorwadza sei. Kana zvichitoita kana izvezvi zvinogona kutoitika kuti dambudziko iri ngarimboendawo pavari zvimboona kuti kurwadzika kwandaiita inini ndichikika zvinhu ndichiita sei kuti zvichazowarwadzawo sei kana wapora. Zvandongoitawo kune vamwe vangu. Alright. Takatarisa manje handiti wanga wakunzwisa kuti amai vari kundienda neni kwakati vatsvaga rubatsiro handiti? Pavakazoti futi handei kwamadzibaba abhomba, mufungo chii changa chiri mupfungwa mako nokuti makambe maenda kumwe kunhu asi zvazvisingaperi? Inini pandakanzi handei kuna madzibaba abhomba ndatongofunga kuti pamwe ndise madzibaba otaimbofamba tichienda tichiita sei, asi pandakasvika panapa ndakatoona kuti zviri nani kunamatirwa. Pandakadedzwa zvichinzi uya panapa ndopandakatoona kuti wanotoshandira zviri nani. Pandakatanga kugwinha ndichiti tichidzokera kumba pandatanga kugwinha ndikati saka madzibaba waite sei havashandiri. Dhei rechi2 yaSande patakadzoka futi panapa
vandipa munamato pandakazonoshandisa kubva ipapo ndakatoona kuti zviri nani tiite sei kuramba tichiuya kunoku kumwe kwacho machechi toenda zvedu but kunoku ndakatoona kuti kuri nani kuuya. Handiti saka kune munhu ane pfungwa dzawakanga uinadzo dziya dzekuti mapostori ese haashandire haagone basa, unongati chii kwavari vari kuona paSly Media zvinezvi? Ndinoti uyu musarambe muchifunga henyu zvinhu izvi hawasi wese ana madzibaba wasingagone kushandira. Munenge makaenda kusina wanogona kushandira dambudziko rako. Uyai kuna madzibaba Bomba muone kuti anoshandira zvakaita sei. Vamwe vanhu vanoseka vanhu kana vachiti vari kunonamata kwamadzibaba Bomba. Handiti takatarisa zera renyu imimi vavechidiki hazvisekesi here kuti uri kuenda kuchipostori? Vamwe vanoseka asi vamwe vanototi kumasowe ndokuri nani. Iwo pane munhu anokuseka unoti chii? Ari kukuseka kuti uri kuenda kuchipostori unomuti iwo chiwo? Inini ndinongomuti ukaramba uchiseka zvinoitika ndiwe chatozoita kudambudziko rekutouya kumasowe kana zvatombokubatawo. Handiti saka ichokwadi chaizvo zvinzi seka urema wafa. Handitika mamwe mashoko ako wada kutaura kune vari kutiona zvinezvi paSly Media takanangana nekupora kwawakaita iwo nepawave zvinezvi neshanduko yamo upenyu hwako. Ndoda kungoti kana muchiona zvichiita ngawatouyawo kunoku izvezvi kutokachimidzira ngawauye nekuti kuti inini ndiri nyatsotaura zviri kutonetsa. Handiti aiwa tinotenda nokutiwanisa mukana wekuti titaure tese paSly Media TV. Wazvitako tiri kupfuurira mberi nekutaura nehama neshamwari dziri kutipa matestimony tiri pasangano ramadzibaba Bomba. Kana uri muna Seke Road uchangopfuura pabridge repana Hunyana pakurudyi kwako kana uchibva kutauni ndo pavanonamatira. Kana uchibva nechekuchitungwiza nekwaseke uko ukasvika paSt Mary's Police Station ukangoti dzike wakuda kuvavarira kuti usvike mubridge nechekuruboshwe ndo pavanonamatira pane matombo akanyorwa kunzi madzibaba Bomba. Iye zvinezvi ndine vamwe baba vari panapa kuti vatitsanangurirewo kuti vakasangana na madzibaba Bomba zvaita sei. Inini ndakanga ndarwara nekenza. Gumbo rangu rakazvimba mukona pesa. Alright. Ndinozovaratidza munhu taura henyu nyaya yacho ndinozopatura picture. Gumbo rangu ranga rakazvimba. Right. Ndichingosangana nevanhu vachingonditi gumbo raita sei. Ndichingosangana nemamwe machawa achimbonditi kwanza toda $300 kuti tikurape. $300 handi. Ndiwani. Ndiwani. Ndazosanganawo nemamwe madzimai aibva kunzi ko madzibaba mali muno trayachi kumadzibaba Bomba bridge anogona kubatsira gumbo renyu. Ndati handikupidzwa nzama makaenda mangofuna police station vakadzika pamatombo pepesira pabridge mamaona munosvika ipapo. Ndakaita izvozvo ndakafamba kusvika kuno nasvika varipo nasvika naita havanibatsira gumbo. Imimi makaziva sei musati maiona madzibaba Bomba makaziva sei kuti ikenza? Inini ndangosangana nevanhu vaingonditaurira vanhu vakawanda vaingonditaura ndata nemamwe machawa achinditi gumbo rako ikenza. Makamboenda kuchipatara? Kuchipatara hamuna kuenda zvenyu? Saka zvakazotora nguva yakadii kuti tichiona shanduko pagumbo renyu mauya kuno kwamadzibaba Bomba? Hazvambotora nguva yakareba zvinoita kana 3 to 4 months. Zvangoita ndofunga at least nguva shoma 2.5. Shanduko yavepo ndezvipi zvamaitadza kuita zvamakuita zvinezvi negumbo renyu? Ndaitadza kunyatsofamba nekupfeka boots. But izvezvi ndangoti after 1 year 2 months ndakupfeka boots. Ndabatsirwa pana. Chirwere chinonzi kenza vanhu vazhinji vanotaura nezvo. Imbotaura nei kurwadza kwacho kune chii chinoitika? Kurwadza zvinorwadza. Mune muchinzwa sei? Munonzwa kanenge kachiwewe. Apa chironda paibuda inenge mvura ropa buda gumbo rozvimba gumbo ranga rakazvimba kudai isu singapfeke boots. Saka pananguya pana panobatsirwa namadzibaba Bomba ndangoona kuti zvinenge zvine shanduko. Makamboenda kune vamwe mapostori? Mamwe mapostori hamusina.
iko kwacho kwamamboenda kune machawa iko makambopuwa mishonga here tambonzwa kuti mamusina mari yenyu asi pane wakambokwanisa here kusacrifice akakuti mbonoshandisa mushonga zvikareka kupera? Kumachawa hawana kundipa kana mushonga angondiita kuti uda mari saka ini nekuti wada mari nawana ngoro umwe ndikatoti pamakazouya kuna madzibaba abhomba zvazvane nguva yakadi? Zvazvane ndanatoni about danani 2 weeks. Okay. Richibuda urwa gumbo iroro rakazvimba musingakwanisi kufamba. Pamairwara pamaenda kubasa? Yanga iri lockdown. Alright. Saka izvi zvekubva pamakarapwa kusvika izvi pane nguva yakadi? Pane almost 3 to 4 years. Marapwa handiti. Saka munoti chii kune vamwe vanhu vanofungidzira kuti aiwa maapostoro akwanise vakafana madzibaba abhomba vakwanise kurapa kenza? Inoti kunoiswa vanhu vazhinji hatigutsikani nechinezva tichiitwa nemapostora. Vamwe vanenge vachiti kutamba kuti asingazivi kuti aiwa hakusi kutamba. Mapostora anobatsira. Naika. Aiwa tinotenda. Mashoko enyu ekupedzisira kune vanhu vari kuona paSly Media TV takatarisa kupora kwamakaita nekenza? Ndoti mashoko angu andotaura ini kuti madzibaba abhomba vanobatsira vanhu vazhinji vakaita vhanika sevanhu vakaita vhanika seisusu. Kazhinji kacho vanhu toda kuita kushora tisingazivi kuti munhu anoshora ndiye munhu anoita sei anokubatsira zvakanyanya. Aiwa tinotenda. Zita ndiani? Tendai Nyamuto. Ndimukoma Tendai vandani ndiri kutaura nawo paSly Media TV. Tiri kupfuurira mberi nekunzwawo matestimony kupupura kubva kune vanhu vakabatsirwa namadzibaba abhomba. Regai titore mumwe zvekare tipfuurire mberi nehurukuro idzi. Tiri kupfuurira mberi iye zvinezvi ndina amai vandinavo panapa makadi enyamai. Tiripo zita musimudzai zikwe mbichana zita ndiani? Zita ndini Sosika Marume. Makaziva sei madzibaba abhomba? Ndakaziva nekubudikidza nedambudziko. Ndanga ndiri munhu aitambudzika ndingati kubvira ndiri mudiki. Ndichingobatwa chingonzi uri kushandiswa. Izvozvizvi ndingati ndane 46 years. Asi kutanga kuma 5 years yangu ndanga ndingori munhu anga chingonzi apo zvekutoti nyange kuenda kuchikoro kwacho kungodzadzambidza kurungonzi mweya watsvina zvikazodai ndikaenda imwe chechi mweya watsvina zvikazodai uri kushandiswa rudi. Saka ndakazoti zvekubva ndabva ndiri muzvishamiso mandakabva ndakanga ndazoroorwa ipapo pababa vemusikana abva pano. Alright. Ndiye mwana wangu. Mwana wenyu? Ndiye musikana wangu wacho mukuru. Ari atori mukuru wacho. Saka ni ipapo ndo pandakatanga kutongoti 2002 ndo pandakatanga kungonzwa inini wacho ndini ndakatanga nyama dzangu kungorwadza. Asi kurwadza kwazvakaita ndakatanga ndichiita kunge ndakatanga kurota zvichiita kunge pamusiwo pari kufamba chinhu. Asi zvazodaro zvakaita murandarume wangu ndiye akati buda uone nyoka iri panze. Ndikati inini panze handisi kuzobuda nekuti dhoo rangu hapana kana panopinda nenyoka. Saka panze ipapo handibudi. Saka kubva ndavhaika apa muri kurota? Ndiri kutorota. Ndikati wapedza ndiri kurota dziri kuda umbodiko. Ndadzokera futi kurara kudai zvakuita nyoka iya yanga yaitwa padhoo asi yanga ichiita kakutondisvipira kudai. Zvichitondisvipira kudaika kuva ndavhaika kuva ndatotanga kutokosora ipapo. Ndakakosora zvokukosora kwakutoti kwese kwandanda kufamba kumachechi api kuenda kuhospital kuenda kumakliniki zvazotonzi wane chirwere cheasima. Asi kubudikidza itori nyoka iyo yandakadi apa ndo papa kutotanga kwemurume wangu kutoita mashiripiti ake ekushandisa inini pamwe chete nemwana uyu. Saka nezvachizonodaro so inini ndakachizoenda kuzvishamiso. Ndaenda kuzvishamiso ndopandakambondorapwa kubva zvambonoda kunotidzikira. Asi apa ndanda kutofa ndichitomuka zvokuti ndaitoti ndikavhaika kudai ndaizovhaika vanhu vakazara mumba vanhu vachichema ndoita kangosvetuka kudai ndobva ndatoti vhai vanhu vondibata chichi varora kuti tete asi ndiye ndakatongonyarara ndakangovhura ziso ndozoti papa ipa ndomboti ndamboiswa nani muno ndisingazivi kuti zvii zviri kutoitika. Izvo kubudikidza nekushandiswa muzvishandiswa mune vachingotaura vakati murume wenyu inini ndimaishandiswa asi pamwe chete nemwana wenyu ndoshandiswa ndadii vakati vari kuda pfuma nekurima mumundi.
ndikati wo saka naida kurima munda wakurima nenyika zvikanzi ndi muri kushandiswa saka ni hope dzangu dzaramba dzichingouya ini ndakaizoita zvokududzira munhu kuti shamwari panapa upenyu hwandiri kurarama kuramba ndichifa ndichimuka hausi kuita ichangozosvika imba yaimba ini ndabva pano zveshuwa akaenda kwaakaenda kwakusvika ini ndatorwa pasi ndabva ndaenda kumba pana mai ndakangotora vana vangu kubva ndaenda kumba ndaenda kumba 4 vasikana vese ndaenda kumba kuya ndakambogosvika kwaunotaura vabereki vangu kuti ndatouya zvikanzi wauya zvekudini ndikati handichadzokeri nekuti inini zvandiri kupuwa ndatourawa nemwoyo asi kubudikidza kuri kundishandisa nenyoka yandiri kunyatsa kuona zvikanzi iwe gara toda kuona kuti anofona here ende zveshuwa pandaitorwara pacho ndikatorwa nevabereki vangu anga asingatiri akanzi tipe mari yekuti munhu aende kuchipatara anga asingauyisi saka vakatongozoona kuti aiwa tingaomeseri mwana nekuti inini ndakanga ndozobudisa muromo wekuti inini mukanditi ndidzokere ikoko anenge ataura muromo wekuti kudzokera ndiye achaenda ake kunoroorwa ikoko ndakutotaurira vabereki vangu izvozvo nekubudikidza kwekurwadziwa zvikanzi isusu hatikudzosera asi kuti iwe ndonoziva nyaya yako nekuti munhu amanikidzwa nekuti kumanikidzwa ukanosvika ukamwa poison kana kuti ukadzungira saka iwe gara kubva azofona ukati uripi ndikati ndiri kumusha zvikanzi uri kuitei ndikati inini ndiri kutogara kuno handichadi ndakambokuporomisa zviya kuti wakaromba inini handichauyiko zvikanzi kubva agara aizoti paya zvikanzi navabereki vangu ngatiinde ikoko kubva taenda ikoko kwaunotora sabhuku nevamwe vese kubva tatavashuma nyaya iyi tazovashuma nyaya ibva ndavataura zvingoripo kubva vana sabhuku vakati isusu hatingamanikidzi munhu iwe ndori kurwadziwa muviri wako kubva tataurirana kubva tapedzerana kubva ndadzoka kupi kumba nevabereki vangu ndatotora zvinhu zvangu saka ndazogara kumba kuya ndopandandaonamata zvishamiso ndichimboenda kwakuona kuti asi mai yaramba kudii kupera umwe wemuimomo kubva andiuyisa kuno anga atori muprofita wechechi kuya kuzvishamiso kubva uya nemini panapa akati ngatimboenda kwamadzibaba Bomba saka ndasvika panapa zuva rekutotanga chairo ndakatoona kuti zvinhu zvangu zvatochinje ndatodzokera andakauya ndikamaputisa mabhodhoro aiwa ndakarova ndakauya kurova kubva ndadzokera kubva ndanonamatirwa kubva ndadzoka kubva ndarova ivo vachizouya vachizondibetserawo vachibva varova rimwe ende zveshuwa kwauzonyatsa kutonzwa kuti kumusha kwacho pane zvaitika mukanzwa kuti chii chaitika kuna baba vakatoshaya vanga vachitotadzikwa kubvira vachingoshandisa vamwe ende ivo vaiva nenyoka apa isiye murume wenyu avavamwa ava ndibaba chibachi munin'ina wababa machi munina wababa pakurwara kwangu kurati kubvira kubva muri mudiki paipai ndovanga vari honzeri ndo vakachizotanga kudonha murume wangu yachindishandisa kudaro vandauya wakaputsa mabhodhoro handaputsa mabhodhoro ega ende zvainyatsa kuoneka kuti mwiri wangu pane zviri kutochinja ndaiva ndichirova inhela dzimwe dzenguva ndikatekurwa ndikaenda pachipatara ndairoeswa mainhela 5 zvotadza ndobva ndanzi endai kuoxygen kuzonomukira ikoko asi kubva pandakatanga kuuya pachechi panapa zvese izvo zvandina kuzozviona inhela ndakatotsveta nawo mukaenda ubhegi wangu ndaifamba nayo handisina inhela handichashandisi mapiritsi kubudikidza nekudini nekushandirwa namadzibaba nekuti inini vanondishandira pamwe chete nemhuri yangu kubudikidza iye anga achitaura zvezvikwambo zvababa vake achishandiswawo zvaanga achitoshandiswa asi zvese aiti akabuda baba wacho paari vanhu vese aigarwa kana nevanhu 10 aikutura nesimba rinenge ribari simba remunhu mwana iyeyo nezvaakaita dhimoni racho rabata raitoti rikabata aikutura asi akashandirwa namadzibaba kusvika izvozvi kusvika aite mwana waainzi haiti murume wacho waainzi hatitodi kuti aiti asi izvozvi yaakutaura ega kuti nyoka yangu yaneta akuda kuti aroorwe mwana wako murume akutodzoka kawo mukosha wako akudzoka ndikati ndoda kuti adzoka asi iwe ndoda kuti ufe zvikanzi handiri kuzviona nekuti kamurume aka kakasimba baba Bomba zvikanzi akambobvepi kwemurume ende ndiye akambokutaridza chechi iyoyi nekuti achibuda pamwana iyeyo zvikanzi achibuda pamwana achimanifest dhimoni raitaura pamwana iyeyo achiti munhu wamakazoya kunamatira uyu andikwadza ende zvikwambo zvangu hazvisina simba nyoka yangu yanga ichishanda iri pamwana uyu iri kutoramba kuti izvozvi zvandichaendipo nekuti panopisa saka muda kuti vaite sei varume wenyu vauyewo kuchechi vatendeuke muda kuti chishungu yenyu ndekuti chikumbiro chenyu kuna Mwari ndechoti nini chikumbiro changu kuna Mwari handinotongokumbira kuti iye ngaatambudzike sematambudzikiro ari kuita vana vangu nekuti vana vangu vacho havana kugara zvakanaka nditori neumwe so anga akarwara ari kuzvishavane uko zvanga ari kuzvishavane anga mai
akangoti ndiri kuona mbuya kubudikidza naye futi vangoti mwana arege kugara zvakanaka asi mbuya vakatoshaika akati mbuya ndiri kuwaona hanzi akangotanga kuchinja mune vamwe so kotanga kuzvimba kumeso kwabva aita chichemberi saka vakandibata mai vangu vandibata vakati ndozvaane mwana wako kuno apa kubva ndafonera madzibaba ndavafonera vakati aiwa regerai tigadzirise zvese hapana kana chinombonetsa ndoda kuvazorodza mai vavo vamutswa nemurume wenyu ndovamutsa kuti mwana uyu adini atambure futi ari ikoko kuti angowana chaanoona ari kusango ikoko nambuya saka vakandigadzirira futi mwana iye kusvikira nanhasi ndiri kutouya futi naye pano pachechi achitoti zvangu zvese zviri kudini zviri kuita ndikada kumutsvagira zvenzvimbo inini wacho vandambobhadhara kwaukundikana kushaya mari ubva ndati madzibaba tokupira kuti mutiitire munamato kuti ndiona anopinza mwana wangu kuchikoro vakandiitira munamato iwoyo mwana wangu izvozvo akawana munhu wekutoti atoendeswa naye kuchikoro akati kugona kwake nekusvika paanoda saka ndiri kuzvitenda izvozvo kuna madzibaba kuti vakandibatsira ndandiri mudambudziko apa chiye zvezvi kuchikoro ari kutoita fomu 1 saka apa patemu yapera akangodzidza zvokungodaro wandaramba ndichivaudza kuti ai ndatokoniwa vakati mirai ndikugadzirirei munamato kubva ndagadzirirwa munhu uya kubva awanika zveshuwa ende waakawana wacho akanoona ane mutupo wakafanana newake akamuona se inini ndii ndakangotaurawo senyaya ameno zvakangoitika pamwe ndo munamato kava madzibaba nava kuti kuna mai ivavo watangofamba tichitaura tese tataura tese kudai ndatoti ini ndine mwana wangu akomana mwana wangu iye anoda chikoro zvisingaiti anogona saka ini ndikakuisirai mabhuku achoka munotonyatsa kuona kuti mwana uyu anogona asi ini ndakundikana pakudini pakumubhadharira tiri kutaura senyaya zvikanzi mwana wenyu wacho ari chii ndikati ari fomu 1 saka ni zvikanzi muzomboya naye kumba apa ndandisina kuvabvunza mutupo kuzosvika kwandakaita kumba kuya kwe takubvunzana mutupo mwanjaubvunza mwana zvikanzi ndiri beta zvikanzi inini wacho nditori beta yakwe mwari wakanaka kwatoti mwana wayo azvanzika uchitoti mbunde paya saka kubva ndazochitaurira madzibaba ndikati ndinotenda chi mwari saka kubva musi iwoyo vakabva vatomutora kusvikira izvozvi vanai nezuro ndo pakatoya kumba achiti mama ndakuda kuzouya kutora mabhuku angu aya kuti ndichitoenda nawo uko asi ndakagara zvakanaka ndiri kubatwa semwana wepo chikoro ndakachiwanirwa kuseke 6 autogara kumba kwawo ari kutogara nawo kubva pangovharwa chikoro kusvika izvozvi ndokwaari kutogara achitoverenga angoriko saka ndiri kutenda madzibaba vanondibatsira pamatambudziko ese andinawo sekuti ndine chimboshupika kana kuti mari chichi kubva vandibatira munamato ekuti hakuna chinokona tinotenda saka kune vanhu vari kuteerera zvinezvi mungavada kuvapa dzidziso yekuti kudi kuti naivo vauye kuzoponawo kuna madzibaba ndinovapa dzidziso yekuti kana uine chirwere chauinacho kana uine dambudziko rauinaro pano zvinoendeka namadzibaba bomba pano zvinopera nekuti vachitaura panapa vakangoti covid ndo yandisingakwanisi asi zvimwe zvese izvi aiwa vanorova senini handidi kunyepa inini aiwa matambudziko angu ndakaroverwa ndaigara ndakarara zvokuti kana nguva yekutaura nemunhu nahandisina ndaigara ndakarara kana pandakauya panapa ndogara ndichipupura ipapa ndichiti ndaiva murwere anoshamisa vanhu vachingoti mangwana ndiwo nongouya uchingonzima mukasei mangwana haina kunaka yekungonzi wongouya uchinzima mukasei asi kubva pandakauya panapa ndinotaurira vanhu kuti inini ndakakomborerwa namadzibaba tinotenda aiwa inini ndototi ngavawedzerwe mazuva nemakore kuitira kutika patinochema matambudziko edu varamba vachingotisusukidza tichingowedzerwa mazuva kuti zvedu zvese zviendeke nemhuri yangu zvese zviendeke nevamwe vari kubatsirwa zvavo zvese ngazviendeke tinotenda ndinotenda chikumbiro chavo ndechekuti madzibaba bomba vawedzerwe makore hatisi kuziva kuti vada muda kuti vasvike 100 hatigare tataura kamuda kuti vasvike 100 here kana kuti 150 years kana kuzotodzurwa nendove chaiko nekuti vakaira vashaika nesusu wacho mwari nzwai muteuro wemwanasikana wenyu ari kuti madzibaba ngavarambe vari pano kuti vatirambe tichibatsirwa tinotenda zvikuru kwazvo maita basa nekupupura kwakanaka nekurumbidza mwari kuburikidza nechipo chiri mana madzibaba bomba aiwa vane chipo chakanaka ndinopupura kuvanhu tiri kupfuurira mberi regai zvino izvi titore mumwe zvekare tiri pano pamadzibaba bomba Bata
Madzibaba Bomba vave kuzikanwa stereki. Asi imimiwo makavaziva sei? Inini kuti ndizoziva Madzibaba Bomba ndakaunzwa neshamwari yangu pano ndaita dambudziko. Dambudziko rangu randakaita ndiri ndakauya panapa ndichibleed. Okay. Ndakanda nenguva chiendo kubatsirwa kwandai handifana ndauti kwanisa gore. Ndichibleed kudaro ndine kwandaienda ndichingobatsirwa chikaenda apa ndoenda apa but zvaingochinja nguva diki zvodzoka futi. Saka ndakazoya neshamwari yangu ndokumusha kwedu. But iko zvine zvakabva ake panapa South Africa. Yakauya neni Zita ndiani zviya? Ndinoitwa Poshia Marufu. Poshia. Alright. Saka ndauya naye panapa shamwari yangu ndakabva ndasvika ndobva chechi yatanga. Vandatodeidzwa nemweya vandaprofitwa. Vandaprofitwa zvandakanga ndafambira chaizvo. Musina kutaura? Ndisina kutaura. Ndibva ndanzi nonga dombo pamakamira pa vandanonga dombo kudai. Vandavatambidza ndibva vangorifuridza ndibva vandidzosera. Zvikanzi ndoda kuti munoshandisa dombo iri. Munoisa mumvura, mudziisa mvura yemunwa kuseni masikati manheru 3 days. Ndofunga 3 days hadzina kukwana. Musi wandakangosvika ndichishandisa munamato iwoyo. Kubleedha kuye kwakabva kwamira. Saka ndangofunga kuti pamwe zvichaita sei futi zvichadzoka. Handina kuzvibvuma kutenda kuti zvatopera nenhau yekuti havana kukiridza nemweya. Hapana chavakaita, vakangonditi nhongai dombo ipapo. Before zvaimboganuka zvodzoka. Saka ndakangoti pamwe zvichadzoka. Ndakati neshamwari yangu pamusoro apo. Saka ndokushandirwa kwacho. Saka zvatopera zvikanzi kana uchitotenda kuti zvaita zvatoita ende zvinotoita zvinhu zvawaitwa nani nabishopu vangu. Ati mangwana akauya kumba akandibvunza kuti zviri sei, ndikati rakamira ropa rino. Zvikanzi unditengere drink. Ndikati aiwa imbomira pamwe zvichodzoka. Zvikanzi kana Saturday yacho takauya tese kuchechi. Next week yacho bva kuchechi ndibva ndatopawo testimony. Ndikati dambudziko rangu randandinaro panapa ratoita sei, ratopera. Handinaita 3 weeks ndakabva ndabatwa hangu musoro bva ndatendeuka. Takaona matapanapa. Ndakawirwa nematambudziko akawanda. Mamacho amunoti sekuru wangu baba wamai yangu takanga tanonoka kufamba navo. Vozi vanhu vaita kukakatirana. Umwe achiti handi uchechi kwangu, achiti handi kwangu. Saka takazongoya hedu panapa bishopu bva vanitaura kuti makanonoka. Urwere makanonokera munhu. Musi wataivatora chipiri tichibva navo pano vakati pamba panoda unotwa namato. Vataenda navo kumusha kwedu kubwira. Musi watakasumuka kwaZiko namainini wangu takunogarira mota yamadzibaba imwe yavaive nayo Mazda yered. Tichinowagarira paZiko namainini wangu sekuru uri kumarondera ndo vaisumuka namadzibaba pano tiende tifambe usiku enda kubwira. Sekuru wangu ari kwaZiko achitorwara. Isusu tichingobva namainini pamba pana sekuru kwaZiko. Mukadzi wasekuru wangu akabva atifonera akati tete zvakanzi baba vashaya. Saka mainini wakabva sekuru vangu vanga vachirwara baba vamai. Saka mainini wangu wakabva kuti usaudze madzibaba vako kuti sekuru vafa vanozoramba kuti tiende kupi kuita munamato vako kuti chimboitai zvenhamo. Apa madzibaba vanga vakawandirwa, vaidiwa kumhondoro, vaidiwa kuBulawayo, vaidiwa kupi vakagarirwa pano. Saka zvadaro ndokuchibva taita sei ndobva tangoenda. Tasvika muHwedza past 8 tasvika muHwedza madzibaba vamira nemotikari yavo. Vanga vaine munin'ina wavo anonzi Joan uyu. Ndobva motikari yamira zvikanzi hamusi kuda risesi here. Inini namainini vangu tatakagarawo mashure ivo vagara vari 3 kumberi. Zvikanzi hapana ari kuda risesi here. Isusu tatipirana namainini kuti musataure kuti munhu ashaika. Ndobva madzibaba vamira bva taburuka bva taita risesi. Takuda kupinda mumota bva vanditi achera uyai kuno. Bva ndaenda pasaidhi navo zvikanzi sekuru mawasiya vari sei. Ndikati tangosiya zvakadaro. Zvikanzi mweya uri kundiudza kuti sekuru hakuchisina. Ndobva ndaudza ndapinda mumota ndakangoti hoo. Bva ndapinda mumota bva ndaudza mainini zvikanzi hanzi chii. Ndikati zvanzi zvoni sekuru hakusisina. Zvikanzi Bomba wako akaoma. Ndobva taenda kumusha bva tanoita munamato bva vasumuka na 5 o'clock makuseni vachidzoka. Saka tasara chite hedu zvebhodhi yavo. Manje 2020 murume wangu akasungwa inini. Saka inini kuti ndifambire nyaya dzacho panapa ndiudze madzibaba murume wangu anga akugara kuGirlfriend. Pandangozviignora ndikati amheno zvake handanga anditiza. Saka last week but one year murume wangu akanga akuuya akatanga kuuya November. Kozi anga akaiswa paKonmara pagwerapo anga akuita home leave achiuya achidzokera. Pane kwaainditi ndiende kunobatsirwa ndikati aina handikwanisi kuita zvinhu zvematareni kuhama dzake. Ndainzi ndibatane nehama dzacho. Ndazomuti alright iwewo zvawauya handi tinoona chi madzibaba Bomba. Patauya panapa ndivaitirwa munamato namadzibaba zvikanzi mwedzi unowu April unoyu hauperi musati mabuda baba. Kubuda kujeri.
Okay. Zvakanzi mwedzi uno hauperi musati mabuda yebva ati ashuwa here zvikanzi kuma vakaitirwa munamato sei panapa ivo vari kujeri vanga vachibva kujeri vanga vakuita inonzi home leave yekubuda vachidzokera semunhu anga uda kupedza upika vanotenderwa kudaro. Okay, alright. Saka madzibaba vangu vabva vaitira munamato apa last week Friday ndobva abuda. Vanga vari kujeri Konmara kugweru nekwepi. Alright. Pamunesta apa. Vakabuda musi wa 18 ndizvo. Vakabuda musi wa 18. Right. Vakazobuda 19 mangwana. 19 mangwana acho. Alright. Saka zvandakaitirwa namadzibaba bomba ndiri kunyepa. Saka vakabuda vachinanga pane road mbiri ka. Imwe iri kuenda girlfriend, imwe iri kuenda kumba. Vakadzoka kumba. Kwenyu imi. Vakaya kumba Kumakati kuti dzokera iwo. Aiwa zvasisingaiti. Vakadzoka kumba. Pandafonera madzibaba ndikavadza kuti murume wangu abuda. Patazouyiwo tese pano kuti aonekwe zvishoti ndakaita sei akabuda bva testimony. Kuzoti zvakawanda zvandakaitirwa namadzibaba ndifunga mama wangu vakamborwara ndiri kuChegutu. Zvikanzi mama vadonha munda bva ndangotora foni bva ndafonera madzibaba ndikati zvanzi mama vadonha. Zvakanzi vaudze kuti ngavangotora ivhu vaise mvura vadzise vamwe. Vangotiudza zvandakaita bva ndangofonawo kumusha vaita mama vakatomuka. Zvakawanda zvandakaitirwa namadzibaba ndakamboya nemunin'ina wangu futi panapa aigara kuMbare. Akanga aita cancer achingosununguka bva aita cancer. Ndofunga ndakauya naye 2 weeks nchiuya naye everyday chinomutora nchiuya naye chidzokera. Akarapwa namadzibaba bomba akapora. Okay. Notenda. Saka kune vanhu vari kunzoko vari paSly Media TV ezvinezvi namadzibaba bomba munovati chii? Ini ndoda kungowasira hangu mashoko mashoma ekuti madzibaba bomba vanobatsira. Handidi kunyepa ndakaenda machechi akawanda nekudzin'anga chaiko. Ndakatombopinda mun'anga mekuti murima mekuti hauna chauri kuona. Kana munhu wacho wautaura naye usingamuoni. Munhu wacho usingamuoni uchingoona muturikiri chete. But hamuna kusvika kudare rangu kaimi. Ndoonawo futi. Saka ndoda kungowasira hangu mashoko ekuti aiwa inini hangu kutaura chokwadi madzibaba bomba nekuti dai Mwari vawedzera makore nemazuva akaraudzira vari pano nekuti kushayikwa kwavo panapa matambudziko anowanda kwatiri. Plus ndongoti dai ndakavaziva kumashure kwesoko ndakakasikawo kuvaziva matambudziko ese andakasangana nawo pamwe dai ndisina kusangana nawo. Aiwa tinotenda dai ndakavaziva kare matambudziko ese andakazosangana nawo ndangadai ndisina kusangana nawo. Ndo mazwi ekupedzisira amai vari kutipa testimony yavo yekubatsirwa kwavakaitwa murume akabuda mujeri zvizhinji zvavakaitirwa namadzibaba bomba zvavari kupupura hama dzavo dzavakaunza kunoku dzakauya dzikarapwa vanga vafamba vaenda kwakawanda asi zvakazoperera panapa zvese zvaivatera nekuvanetsa zvabombwa. Tiri kupfuurira mberi.
Fire!